Tinozoona nomwe mutupo une hunhu unohuperekedza. Zvikanzi vaera ndingito zati ava vanokara. Tikati kumadzimai toziva kuti ndivana nhinga tisataura mazita. Tisavataura vanhu mutupo. Asi tichati kutanga namhofela ndokutozvipedza. Asi zvisvo zvamaroko rudzi runozvitutumadza. Aiwa chazidzisa mutunhu una mangoromera. Asi kuna shumba chikara chezvikara. Paniko kupiko vanozvitutumadzawo nokukara ava. Varume vacho tinotovanzwa nembiri yokupakura vakadzi kana vabika. Nyama ikaiswa munyu inopenga. Handina kuona rudzi kune hope savaira zvowu. Dambwarai yegwa vari vana mukotsira rakacheka nyika. Varume kupusa zvokusapfimba vakadzi ndokushata zvokusapfimbika. Kakusvibira ndiye zvarara deno riri damba daimbonofimbika. Navaira moyo. Musanditema vaira moyo. Njere noungwaro ndizvo asi sei kuroorana pauhazvanzi. Hanzi gono mutunga chirungu chingori muchii nekushaya nyadzi musadaro vaira moyo. Handitambisi chipo kudetemba zvavaira gumbo. Gumbo mumba, gumbo panze, gumbo mumba, gumbo panze. Tozvonga zvakaipe vaira gumbo. Mbizi neshiri chiregai ndichimbobatanidza. Njere nokungwara ndizvo asi sei kudetemba zvokupa. Hanzi vanyachasu chatigwege. Vaya vanonhingikirira muchadenga uku vombizi vachiti ndoviya vebhanzi. Ndiani wakambomwa chimwiwa nemanhengembizi mutiregerere. Vaira shoko ndabata. Handitambisi chipo kudetemba zvavaira shoko. Mbavha vikonyora kurarama nezvokuba. Ndozvomutupo zvisina basa sezvavaira moto izvi. Pane wandasiya pa vaira dziva havadyi mutupo havagezi. Hanzi ndasiya ngara. Asi ndinongoti dai chose chiyera ngara numbu. Mpasha wamambo wakafora bweri kabuda ropa. Vari mazambara negokomere chivavarira. Nemajaya neunaku noungwarisa mambo Soromoni. Ngara ndo mutupo unoyegwa. Iniwo ndiri chikandamina weshanu ndinobva kwaZimuti. Chingoma chinoti pangu. Asi chero ndichiyera